Tinokukwazisai muri yeZimbabwe. Kusangana kwatiri kuita nhasi ira rimwe zuva. Paya munotondera tiri kuMhondoro ngezi. Nhau yanga iriko ndiyo yemudzimai akabaya murume wake nebanga. Nhasi uno zvakare tiri mumusha weMhondoro. Tingati tiri pedo nekwaMubaira. Ikoko kwaitikawo zvakare chitiko chinotyisa, chitiko chinoshamisa. Handisi kuziva kuti mweya hwai wapinda muvanhu kuti vange vachiurayana, kuponda, kubaya munhu seunonzi uri kuuraya huku. Kutadzirana kuriko, taurirana izvipere. Ndo paya pamunotondera nhau yatakaburitsa paya yekurushinga kuMount Darwin. Munotondera zvakare murume akapondwa achinzi anga atoisa musuwa wesadza mukanwa, demo richibva ramutema, akafa sadza riri pamuromo. Chikonzero achinzi ndiri kukupondera kuti watora mudzimai wangu. Nhasi uno nhau iri kuno yakangofanana naizvozvo. Asi chinozoitika muupenyu ndechekuti kana watadzirwa munhu unofanirwa kutaura nemunhu woripwa zvopera. Kana wakuponda munhu yangozi, wakuzvitorera mhosva hombe kudarika yaunga waparirwa. Naizvozvo ndo nhau yatinayo muri yeZimbabwe. Toda kuti titaure kane vari pano munzwe kuti zvakafamba sei. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Inonzi maishindavata. Ndinogara mbukuro kwatafira. Pane nyaya yakaitika musha matafira. Murume wangu akabva kumapasti 8 achienda kumarigumura kune shopu yedu. Aenda kudaro kumapasti 10 maiguyo vakauya vakandigugudzira vachiti maishindavata. Achindavata vabatwa kwadzama. Indikati mama, handisi kumboenda. Ko ndinoenda kunodii? Ndinonoitei ikoko? Saka inini handisi kuenda. Ndakabva ndangomuka ndobva ndagara. Chinguva chidukuduku maimutizwa vakauya. Vakati ambuya, sekuru vakuvara. Kuna sekuru hakuna upenyu. Ndikati maimutizwa musana wangu watodambuka, handigone kufamba, handichakwanisa, handichagona kudii. Mushure menguva duku kumapasti 12 mukadzi waSabhuku maidzama vakafona zvekare zvikanzi maishindavata, unoda kuti murume afe usina kumuona here? Ipapo ndo pandakabva ndavhunduka. Takabva ndamuka ndobva ndatora mwanakomana wangu ndikati tino ndiri kukumbira nenyasha dzaMwari. Kana tasvika kwadzama hatisi kuda noise. Toda kunoona zvaitika kwadzama.
ini ndaifungidzira kuti pamwe varohwa kana kuti vasungwa. Tafamba ndo takasangana naSabhuku. Takutoda kusvika pamba pacho. Sabhuku akati aiwa vatakurwa vaenda kuchipatara. Ndobva ndabva nemwana ndobva taenda tauya ndokusvikomutsa futi mai Mutizwa. Ndikati mai Mutizwa sekuru vari kunzi vaenda kukliniki. Handei kukliniki. Takaenda kukliniki. Tichingosvika ndakanzwa baba mukuru vakabva vangofonera Junior vachiti baba Semu vashaya. Saka ipapo ndakaita benzi. Ndatenda hangu. Mai Guyo ndogara mubhuku rekwatafira Mhondoro. Ndakafonerwawo dziri kumapasti 9. Saka paifonwa foni yacho yaita unge pasina network. Asi ndainzwa mavhoisi evanhu kuti aiva akawanda. Asi foni yaindifonera yaveira yamai Guru vangu maposa. Saka ndakatozviignore mba ndakuramba ndichiona mavhidhiyo andaiona. Ndaramba ndichiona ndakabva ndafonerwa futi. Ndopa ndakazodaira ndikati halo, zvikanzi halo, dedza yamai Chindavata. Ndikati kwakanaka here. Zvikanzi murume wavo abatwa ari kwaDhauti. Saka zvikanzi uyai neuwandu hwenyu. Ndikati ko uwandu hunobva kupi futi. Saka ndakabva ndamuka bva ndasiya ndamutsa mwana wangu musikana ari form 4. Ndikati sanogadzirira ndikuya ndichikutora. Bva ndaenda kwaamai Mutizwa. Amai Mutizwa ndanovaudza ndikati ndochiitiko chaitika hanzi Chindavata vabatwa kwaDhauti. Bva ndabva ikoko bva ndamhanya pano. Bva ndasvoti mama mukai zvikanzi kwakanaka here. Ndikati hanzi Chindavata vabatwa vari kwaDhauti. Mama wakati handisi kumuka ngaapondwe ikoko. Ndikati aiwa mama mukai. Saka ndaiona unge zviri kunonoka ndichitaura kudaro mwana womukomana Tino akabva abudawo kumba uko. Bva amira padhoo aiva ine tochi. Ndikati Tino handei. Zvikanzi aiwa ina handisi kuenda ndiri kutonhorwa. Bva adzokera kunorara. Bva taenda kwadzama kwacho naamai Mutizwa. Bva tanosvika. Tasvika kwadzama kuye ndakanotasa mukicheni bva ndaona mai musina vanhu vaiva vakangomira panze. Ndikati hako vari kupikwa Chindavata vacho vaiva vakarara pasaidi pekicheni. Saka semunhu aiva akapfeka zvewaiti vaiva vafanana nevhu. Saka inini ndichisvika muchivanze ndakatanga ndati varamba kuuya mai Chindavata vacho. Saka ivo pavakanzwa kuti varamba kuuya mai Chindavata vacho vakaedza kuti vadaiwo kuti vachibva vati mai Chindavata bva vadonhera pasi bva varara pakare. Saka takambomira tichiona kuti chiri kuitika. Tikati ko Sabhuku zvikanzi afonerwa. Ndikati ko sekuru vacho zvikanzi nemumwe wacho akanga aripo vaitaura zvavainoda vakomana zvikanzi sekuru vechii. Isusu titorana sekuru vacho vakarara kumba havana basa. Bva ndatenderera paseri pemba yavo bva ndanofonera sekuru vacho chaivo vandozoti ava ndo sekuru. Ndikati ndozvaitika mhanyai kuno. Bva vati horaiti maita basa. Bva vakastofunga vakazara vachiuya. Zvikanzi amai Mutizwa terenzi mwanangu ini ndakuenda. Ndikati kana ina handichamira pano nekuti kubvira pandanzwa nyaya iyi ndatiraya kubata Chindavata mukoma wacho asi nhamba dzaramba kuita. Saka tichiuya naamai Mutizwa tasvika pagarden apo takapesana. Ndikati ina handisi kuzonorara nekuti ezvino dziri kuma11 ndiri kutonhorwa singati ndiri kubvunda kudai. Chindavata vakarara pamadhaka ko kana dzakuma3 vachaita sei. Ndakutonoudza mukoma wacho kana ndichirumwa nembwa mba ndatorana nemwana wangu musikana. Bva taenda dziri kumapasti 11 bva tasvodedzera tiri kugedhi. Chindavata namai Chindavata havana kunzwa. Bva zvanzi nemusikana regai ndibatidze tochi tisvike. Bva abatidza tochi bva tasvika bva tasworowa pahwindo. Zvikanzi ndiani. Ndikati ndiri mai Guyo. Zvikanzi kwakanaka here. Ndikati budai panze. Vakabva vangobuda vese nemukadzi wacho. Vabuda kudaro zvikanzi kochii. Ndikati Chindavata vaurayiwa uko. Mukai muende. Bva vakupfeka kuti vaite sei vaende kuno kwacho. Brian akabva asvikawo. Brian dzama akati ndatumwa naSabhuku hanzi ndiuye nemi. Asi akaona vatogadzirira vese. Mai Guru vacho vechikuru chaivo vakaita simba havanambosara vakarara. Akaona vagadzirira vese takutowo kugedhi takuuya. Asi tiri ikoko kuchiitiko ichocho mwana wangu musikana ari form 4 akaenda paipakarara Chindavata achibva avabata musoro. Achibva aona kuti vane mbonje 1 2 3 neyakanga iri paziso apo yairatidza kuti yakatemwa yaichururuka ropa richienda kudust coat. Apedza izvozvo bva avatora foto vakarara kudaro. Saka avatora manje aiva kupota achita dai ndaziya ndavatora kumeso nhai pavambomuka paipai. Ndikati aiwa chiona izvozvo hazvichabatsira. Saka kurova kuti yeye musikana bva avafugura futi kumusana nekuti mukomana uyo aiva avarova aitaura kuti pavapinda mumba ndavarova kumusana Nedemo. Saka iye paakanzwa achinzi Chindavata varohwa kumusana Nedemo aida kuona kuti varohwa nekunotema here kana kuti neuku. Saka paakanowafugura kumusana kudai akaona vasina chironda kurova kuti vaivarohwa nemupinyi
nokuti mukomana patakasvika aiva aripo tikatomhoresa aishandisa bheura bva atotanga kutiverengera mameseji acho aaitaura achiti chakanyanya kundirwadza ndechekuti inini mukadzi wangu ndamudza kuti anga ndiri mujeri ndanditori neimwe nyaya ndandinayo hanzi saka ndakabvisa 350 mukadzi wangu ndiye akanobhadhara saka ndamudza kuti iwewe huya utore mari hanzi akaramba saka aramba kudaro akanyorera achindavata meseji achiti ndatokonana nemurume wangu chichi asi mimi ndinokudai ndozvaitaurwa nenhingirikini nemunhu wacho akanga arova akanga akanyara asi pakanga paine vamwe vaipeshedzera vachiti isa hatidi kutongwa nevatorwa vanenge vauya kunoku ko dai vanga vari vakadziwo venyu kureva kuti achindavata dai vakanga vakawana next door yemukomana yakarova dai akaonawo munhu ane tsitsi achindavata dai vasina kufa asi kuti manext door yacho yepadhuze yacho ndo yaitopeshedzera kuti varove istereki vazive kuti vakadzi vevanhu havadananwe navo saka ndo zvakazoita plus achindavata vacho vanonzi vakambenga vachida kudzosesa hamoti ndo zvakazopa here mukomana weshungu yekuti aratidze kuti ini ndinotorova kupfuura imimi vaitonzi vakatembenge vatiza bva vatomhanyiswa bva vanotorwa bva vadzoswa pamba saka isusu patakasvika takaona vari vapenyu plus isusu patakazoenda zvairatidza kuti zvaitika kudhara nekuti mukomana uyu paakaburuka nguva dzakapfuura bhasi kana ndisingakanganise kumapasti 7 to 8 saka kurova kuti achindavata kana vakarohwa zvekumapasti 8 chichi ikoko saka kurova kuti kuzononokerwa vari pachando paya pasina ari kuvaona paita vanopeshedzera ndo zvakazoita kuti vafe apa pari kutonhora apa vakangorara hapana ari kuvamiririra saka ini zvakandirwadza kuti ini handisi kuenda kunorara achindavata vakarara pamadhaka ndichibva ndanotorawo mukoma wavo mbva ndaenda ayo azoendawo kunoona chiitiko makuseni handambozova kuti achindavata vafa ndakatoti ndichifona kuti mutore dhongwi riri kunoku rine tambo ndo pandakanzwa kuti achindavata vafa bva ndazomhanyawo ndichienda kumashopu kwavakanga vari ndo maziro andinoita nyaya yacho ko munyakuponda achabatwa here haana haasi kuonekwa ainzi akatoenda kuharare akatosiya mari hamene kuti akasiyirana achiti mukadzi wangu anozoteera kuharare iye apedza kurova asina kuonekwa akatosiya mari akati adzimai kana vazouya kwavakahwanda vanozoteera kuharare saka mudzimai wacho nezvaari kuonekwa here mudzimai wacho handinonyatsonzwa kunge zvasvinza aenda kwamubaira here kustatement handinonyatsonzwa hangu mataurwa zvaasvitwa kana kuti ari kwasi kubvira pakaitika chiitiko akanga atodzoka aenda pevamwe amaiguru vedu maiguru vakati aiwe enda unogara kumba indotori nemastress angu saka kurova kuti anga ariko kumba kana asina kuenda hake kwamubaira kwacho kwaanga achinzi auye nestatement inini ndinoitwa mai Mutiswa ndiri muzukuru waachindavata maiguyo vakauya muvakidzani wedu akauya kumba kwangu ndofunga dzakanga dziri kumapasti 9 ndobva vati mai Mutiswa ndati ndikuzivisei kuti ndafonerwa kwadzama anzi achindavata vabatwa kwaDhauti ndobva ndamuka ipapo ndakatombotaura nemurume wangu achiti saka muri kuenda kupi ndikati ini ndiri kutoenda koko kwadzama ikoko ndokwandiri kutoenda ndakabva ndamuka ndobva ndateera kuna maiguyo vauya kuti vazoudza ambuya mai Chindavata kuti ndozvaitika ndakasangana namaiguyo murodhi vaakudzoka ndobva ndati ngatidzokerei vachiti amai Chindavata vati handisi kukwanisa kuenda kwadzama ndakasvika ndikasvodaidzira ambuya ambuya mukai ndobva vamuka ndobva ndati ambuya handei ambuya vakabva vati handisi kukwanisa kuenda ndadambuka musana ndikati ambuya takuenda ndobva taenda kwadzama kuya ndichisvika kwadzama tisati tatopinda muyadhi sekuru vakanga vakavata pasaidi pemba pekicheni ndakatoti kuna maiguyo ndikati amaiguyo munhu akavatapo ndasekuru kachindavatawo sekuru achindavata vafa vana upenyu avo
ndakasvika pana sekuru ndakasvika sekuru vedu vaiti kana vatichitaura navo tinototaura vachitange tichiita mafanizi vachinoza vakati ndati sekuru vakanditi halo zvavanosungoita kana tichitaura navo ndikati chii sekuru ipapa vaida kuedza kuti vataure neni havana kutaura neni vakangotarisana neni ndobva vatarisa pasi saka ini pandakasvika pavari ndakasvikoenda vakanga vakarara iri gumbo ndikati ko gumbo ranga razvimba gumbo iri kuti vari muvhe gumbo ranga risingamuvhe vakanga vakavata vakazvisapota neruoko rweraiti urwo vakaita kunge vanoti sumukire mbichana musana wakanga usisakwanise kugara ndobva ndasvika pavari ndakasvikoona paziso panapa ziso raita kunge sorida kubuda pana pakatemwa apa ndobva ndatenderera kuseri saka pandakamira ndakatasa paziso ndakaona kuno kumusoro kwavo pamusoro apa pakanga paita kunge pakashama kudai riri ronda iri ndobva ndatenderera pandakatenderera ndichienda paseri kuti nditarise kuti kuseri kwakaita sei ndakangosikotarisa ronda kudai ndakabva ndangoti ini pano ndakubva ndakuenda kumba ndobva ndakamira kudaro pane vamwe vatakasikoona varipo manext door epamba pakaitika chiitiko ichi vakomana vaitaura zvavanoda kutaura zvokutoti ndakatozosvika pakutaura vachitaura vachinzi ngaapondwe ndikati vakomana hapana here dzimwe nzira dzekuti vanhu muite kuti munhu aende kuchipatara pamwe anokurumidza kubatsirwa munhu akararama asi ipapo pacho kungotaurawo kwekuti unenge uri kurwadziwa but munhu akanga asararame vanhu pakangoita ndikasabhuku vaziviswa here zvikandisabhuku vaziviswa ndikati kana vasati vaziviswa chiri kunetsa vaziviswa chii chiri kuitika kuti sabhuku vanonoke kusvika kudai pamwe dai sabhuku vanga vauya zvichida munhu aikurumidza kubatsirwa akaenda kuchipatara munhu pamwe anorarama saka ipapo ndakabva ndangoti ini handichamira mukomana ainyanya pane vaipesvedzera akasvika pakutaura zvaakataura ndikatoti iwe neni tinogona izvozvizvi tinogona kusiya zvaachindavata tikatopedzisira inini newe tatohakana izvozvizvi tasiya zviri kuitika panapa hamutaure muchidaro chero kana munhu akanzi atadza matadza here kutora waya zvamanga maona kuti mamubata matora waya masunga dho kana maigona kudaidzira Mhondoro constituency yese yauya zvayo vanhu vaungana vaona kuti ndo zvaitika zvanga zvichibatsira pane kuuraya munhu kudai so saka ipapo ndakabva ndangomuka ndakabva ndangodzoka ndakabva ndauya ndakadzoka nana mai gwiwa ndandiri kutaura saka ndichiuya ndakabva ndauya kunoko vandasvoti ambuya magara zvenyu sekuru hakuna upenyu sekuru vakuvara ndabva ndadzokera pakwangu ndobva nenda sandatomborara nguva diki diki ndakaona ambuya vai vadzoka zvikanzi amai mutiswa mukai handei kuchipatara sekuru watakurwa vaenda kuchipatara tichisvika pachipatara takatanga kunzwa sekuru vakuru mukoma wasekuru vakashaya ane wavaitaura naye pafoni muzukuru vachiti rega ndikuudze chokwadi baba semu vashaya saka ndo maitikira azvakaitawo ini pandiri kuziva pandinokwanisa kutsanangura ndichiita ko ichokwadi here kuti munhu ari kunzi akavaponda uyo anga ari mujeri ipapo handigoni kuzvipupura kuti ichokwadi here nekuti ini chandiri kungoziva ndechekuti anga achishanda kuHarare saka zvekunzi anga ari mujeri izvo handigoni kuzvipupura chandinogona kungotaura shoma shoma kungoti ane imwe mhosva yatakangonzwa kunzi akaita yekunzi akaponda ane munhu waakaponda saka zvekunzi anga ari mujeri iye zvinezvi handigoni kuzvipupura nekuti handina ruzivo nazvo mazvita maiguru vachindavata ndinonzi maichindavata vakuru ndina maiguru vavo takasvikomutswa
namaiguyo takarara. Maiguru ezini Wemurume waachindavata, mukoma wemurume waachindavata. Saka tamutswa namaiguyo takangovhunduka kuti nguva inei tinomutswa usiku hwakadai, chii chaitika. Ndobva vazotsanangura vakati achindavata, mukoma wenyu aurayiwa kwadzama uko, mukai muende kunomuona. Ndokubva tamuka paya, takanga tisina kana chinodziya chatakanga takapfeka, takangomuka zviye zvokuvhundutswa zviyazvi. Ndobva tangotora zvibhutsu, ndobva tatora zvimazambiya, ndobva tamonera, ndobva ndapinda murodhi, ndobva tafamba, ndobva tasvika paDhauti. Patakasvika paDhauti takaona paine madzimai nevana baba vanga varipo kudaro zvikanzi uyauone munin'ina wako uyu akarara. Zvatakaona ipapo zvakatirwadza. Takasvikowana muramu wangu achitadza kumuka, musoro wakanga uchibuda ropa, wakatemwa pakati apa. Bati takatsinyanyatsoziva kuti maronda akamira sei. Ndokuchibva tada kuti tinyatsoona kuti kwa gumbo iri riri kutadza kusimuka iri chii chakaitwa ipapo. Ndobva vatadza kuti vasimuke kudai, saka takateta kubata tikati pamwe rinogona kunge mapurisa achida kunyatsoona semunhu angaine nyaya yanga ifanira kuti ipinde mumapurisa. Ndobva taona gumbo riya kuti kunyange dai vachitadza kurisimudza, asi gumbo rinoratidza kuti rakakuvara. Ndobva tagara paya, ndokubva achindavata vafonera muhanzvadzi yavo, asi tichiratidza kuti kufonera kwavari kuita, vari kutofonera kuti kuona kwataita murwere uyu, munhu arohwa uyu, kutokuvara zvachose, asi hakusisina upenyu. Ndobva vatanga kutsvaga mota. Pavakatanga kutsvaga mota, ndokuchiona kuti madzimai nemashoko akanga akutaurwa ipapo zvasaiti vanhu ngavachiita vashoma. Ndobva tatanga kukamurwa, ndipo pandakazoenda kumba ndokuvasiya varipo. Asi ndavasiya varipo kudaro, mota yakazouya nekumba vatakura murwere. Ndokuona manje kuti murwere uyu nematauriro avari kundiitira ari kundiratidza kuti murwere hakusisina upenyu kwaari. Ndo nhoroondo yandiri kuziva. Takazongodaidzwa kukliniki kuti uyai muramu wenyu ashaya. Hongu muri yeZimbabwe ndofunga mationa tiripo parufu, asi tazotika hazvingaite kuti tidzokere tisina kumbotaurawo kana sabhuku tinzwewo kuti vanoti kudini pamusoro penhau iyoyi, sezvo vari vamwe veutungamiri hwemunzvimbo. Sabhuku vati aiwa, inini handina kusununguka kuti nditaure nemi pamusoro penhau iyoyi. Ndofunga zvakare makwanisa kuona paya tataura nemadzimai, varume vese varipo varamba kuti nyaya inopisa hatikwanise. Taudzwazve zvakare kuti murume iyeyu Nyakuponda akange ari mujeri, akatoburitswa napresident pa presidential amnesty iya inoitwa iya, ndokubuda kwaakaita. Naizvozvo ari kunze kudaro abva abata mudzimai wake nechikomba, akati aiwa iyi nhau iyi tinoinzwisisa, ndokubva apedzesera aponda zvakare murume wacho. Ndo nhau iri kuno kuMhondoro, kwagora mudunhu ramambo Gora, ndo kwatiri pedyo nechikoro chinonzi Marigumura Primary School. Tabva pamba pasabhuku tazoti regai tisvike pamambo takwanisa kutaura nemunin'ina wamambo kuti atiudzewo kuti zvakamira sei.
Tasvikawo mudunhu menyu. Hamene zvamungade kutaurawo pamusoro pechiitiko chaitika ichi? Maita zvakanaka nokuuya kuzoferefeta nhau yaitika mudunhu muno mambogora. Chokutanga ndinoda kusimbisa nhau yokuti tinokurudzira kugarisana zvakanaka mudunhu rose, nekuti tinge tichiwirirana tichitaurirana. Kana pane vanenge vapokana, pane matanho anotorwa ekuendesa nyaya dzacho kubva kune vehukama. Kana zvakoneka ikoko zvinogona kukwidzwa zvoenda kuna sabhuku, zvichibva kuna sabhuku zvinoenda kuna mambo. Vanhu vogadzirisana, munhu haatenderwe kunge achitora mutemo wenyika owaisa mumaoko ake. Uyezve pasi chigare kudeura ropa hazvisi zvinhu zvinotarisirwa pane vanhu, nekuti tinenge taakuita semhuka dzesango dzisingafungi. Saka ndingangoti muchidimbu zvinhu zvisingatarisirwe pasi rose, kwete muZimbabwe yoga asi pasi rose. Takatarisa nenzvimbo ineyi, tingati chiitiko chinombogara zvichiitika here zvinhu zvakadai, kana kuti ndekekutanga? Ndichitaura ndakamirira mambo Gora, sokuziva kwangu ndiko kekutanga kuti zviitike izvozvizi, zvokuti zvinhu zvinototi netsawo, zvinototi shungurudza kuti zvauya sei, kuti mweya rudzii wapinda mudunhu medu waita kuti munhu asvike pakugumirwa zvakadaro zvekuti anosarudza kudeura ropa romumwe munhu. Asi idzo nhau dzekutorerana madzimai idzi ndoona dziri kuwanda munyika yeZimbabwe. Kunoku zviri kumboitikawo here tisingatarisa nedu nechiitiko chaitika zuva ranhasi? Zvinhu zvatinongonzwawo zvichibuda munhau mumapepa, asi kuti ndingati nini pane nhau yevanhu vakakwidza nyaya kwamambo kuti ndatorerwa mudzimai, handifunge kuti zvati zvasvika munzeve dzedu, asi kuti zvinhu zvatinenge tichingonzwawo mumasaisai nemakuhwa kuti ninga akatorera mudzimai wakati, asi kuti paita anokwidza nyaya kusvika kwamambo kuti nini ndatorerwa mukadzi, hapana. Ndicho chitongwa chatakupai zuva ranhasi, chinonzwisa tsitsi. Ndofunga mavaona vataura manzwawo zvataurika, asi nhau inongorwadza ndemafiro edu. Chiko chapinda kunyanya zvikuru sei nzvimbo yeMhondoro yanyaya yechingani, tichifambira nhau dzevanhu vari kupondana. Vanhu veMhondoro, dzorai mwoyo yenyu. Taimboti rushinga ndiyo yaakutopa, asi muri kuzviona zvaakuitika zuva nezuva. Tiri kuramba tichidzoka munzvimbo yeMhondoro, nhau ingori imwe chete. Zvinosiririsa, zvinonzwisa tsitsi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Regai tidzokere guta reHarare. Senguva dzese muri yeZimbabwe, tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.